it's truly a blessing to have a president who is humble and fits in well with his people, who loves God and who articulates the issues that are important to our nation. Sana mina mashoko anobuda tabva panapa nema citizens atona kuti anoya chiindosa advocate Nelson Chamisa very proud of him wachiti aiwa ava ndo the president vedu venyika yeZimbabwe. Don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Timida paendo external poster this picture amuri kuona aiwa rakanzi 2024 Nelson Chamisa, where you go I will go, where you live I will live, your people shall be my people. This Sunday, let us pray for President Nelson Chamisa so that God continues to guide and protect him. Nelson Chamisa, tunakuti another citizen aiwa anonzi hulu anoyo pa social media exonyera chiti ZANU-PF knows the truth. At this moment, at this time, at this juncture, and at this level of politics, at this time in Zimbabwe, and at this hour, the only opposition in Zimbabwe is Advocate Nelson Chamisa, full stop. Citizens their only and true and legitimate leader varikuti Advocate Nelson Chamisa, varikuti aiwa ndiye their leader at heart, varikuti aiwa ndo watinoendosa kunyangwe nevakomana the ruling party vanotozviziva kuti ndiye munhu chete ari kuvaopoza. Vese vamuri kuona vanenge vari muparliament vanozona na Tshabangu aiwa nana Washington vamuziva veve, they are not opposition. Those are the guys which are acting as puppets vachishandisiwa nethe regime. Mashoko atinoona kuti macitizens aiwa zviri kubuda pachena, zviri kubuda chokwadi kuti vanhu vanoziva munhu wavo, vanoziva munhu wavanoda. Zvatiri kuona kuti panguva inoyi aiwa in all dimensions Advocate Nelson Chamisa is being attacked. Tichiona kuti aiwa these guys they really know kuti aiwa akazadza akatora mahearts evanhu venyika yeZimbabwe. Tidze mafungiro enyu muri kundiva musoro wechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like.